Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with latest breaking news. Promise Mukhwanazi uya wekuadresa achida kubatwa neteam reZanupf paiadresa panhingikiri yeCCC mushure mekunge Zanupf yakadedzera kuti yakahwina uye yakatenderera pasocial media achida kubatwa neteam reva rakazvinozikanwa nekuti rikabata vanhu vanoenda zvamuchose. Saka Promise anyora paFacebook pakati ndarowa pasi ndatiza anyora kuti following the protected efforts to get me detained for no crime other than speaking out against the sham elections, I have left the country. I will continue to do my work and fight for change from my new station until a Zimbabwe crisis has been resolved. I have no pending case with the police. I was cleared all the charges previous. Ndo zvataura kudedzera kuti hapana kana problem yandinayo nemapurisa iwo vaingoda kundibata vanondirova kana kuti vamheno zvavaida kundiita, asi inini ndarowa pasi ndatiza muZimbabwe because ndo nyaya iripo. As you all know, muZimbabwe mapurisa akaisawo statement kavo adedzera kuti vanoziva kuti mufesi uyu ari kupi ngavatiudze tinovapa $1,000. Handizigazi munoti kudii, but Promise Mukhwanazi arowa pasi adedzera kuti ndatiza inini handingamirire zvakadaro because vanhu vaida kumubata havanyasozikanwi, asi vaidedzerwa kuti ndereya timu reya rinoti kana rikabata vanhu rinongonzi zvikanzi avo yakaskotorwa nevanhu usiku, vanhu veZanupf ziva kuti hauchawanikwe zvamuchose. Saka ndizigazi munoti kudii, please comment down below because tichitaura kudai Job Scala ari mujera akasungwa akavharirwa since ever hatizivi kuti anobuda rini. Dhara vanhu vachingoti justice for Job Scala, but till now akasungwa maelection asati atambotanga naye nezvaasati abuda. Saka we don't know guys kuti which one is which. Asi Promise Mukhwanazi arowa pasi atiza. Thank you so much guys.